Hi guys, welcome to Seh Calaz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Seh Calaz responds to his fans criticizing him for attending Zanu PF rallies. Akanyora kuti you are not yet in power, yet munoda kutoshaisa vanhu mufaro mukazonzi ndimi makutonga. Ari kureva pati ye-CCC ndozvataurwa naSeh Calaz because zviri kunzi ari kumhanya ari kuenda kumarali eZanu PF asajoina Zanu PF here achitadza kuita zvekuita mamwe maartist kuenda kunze kwenyika. Vamwe vanhu vadedza kuti akupengeswa nekambuja. Mumwe munhu akauya akanyora kuti nawo ave rombe chairo mufana iyeyi. Mumwe munhu akauya akati akasadaro haangadye ona confused akuita world touring iwe uchitedza marali nekambucha kako. Mumwe munhu akati rasta ava kambucha yakutomupengesa. Mumwe munhu akati talent rakapera apa, chasara is doing whatever that brings food. He is directly attacking CCC leadership when responding to fans. Kupera kwakaipa shuwa ndozvataura mumwe munhu. Mumwe munhu akati politics is a matter of choice. Zimbabweans will never understand that. We still have a long way to go to be civilized. Mumwe munhu akauya akati uyu amunoti Calaz apera. Mumwe munhu akauya akati kambucha idzi dzamuri kunwa hadzisanganiswe nemutoriro. It's because it becomes very toxic. Vafana imimi pasi neguka nemutoriro Calaz siyana nazvo. Mumwe munhu akati ibenzi mufana uyu. Mumwe munhu akati zvapachena kuti uri weZanu PF. Mumwe munhu akati ita zvinounza food patebhuru wangu, muri inofa nenzara uchitya kunzi wave weZanu PF. Mumwe munhu akauya akati wakapera iwe kare. Mumwe munhu akati kupera kunorwadza. Mumwe munhu akati I understand Seh Calaz soon holy 10 anenge akuita zvauri kuita izvi, it's fine brotherhood. Mumwe munhu akauya akati chirombe icho kana kuimba haachagone. Ndozvataurwa nemumwe. Mumwe munhu akati munhu anoimba nemuviri wese. Mumwe munhu akati mhata yake tawanda ukwane music yacho ucharidzira vanhu veZanu PF. Mumwe munhu akati ari kufa nenzara Calaz. Mumwe munhu akati that's his choice, musiye mufana uyu, it is democracy. Mumwe munhu akati good move Calaz, kunenzwe good move Calaz, politiki hakuna ane moyo unenge waJesu, munhu wese ari kutsvaga kuguta. Kana iwe chamisa wacho ari kukutsvaga kuguta wacho, saka newe ingoitawo zvako. Mumwe munhu akati kambucha kakutomupa mbiri mufana kupfuura music yake. Mumwe munhu akauya akati ndezvake rombe uyu. Mumwe munhu akauya akati ko Zanu PF zvairi kuita zvishoma here, they will kill and loot tiripo. Mumwe munhu akati mungateedzere benzi zveshuwa mupengo tawanda. Mumwe munhu akati if you can't beat them join them simple. Mumwe munhu akati kubva nhasi musanditi banditi. So guys, ndo nyaya iripo. Vanhu vari kudedza kuti Calaz adhakwa apera. Ngaaite zviri kuita vamwe vanhu, kwete kumhanya achimhanya nemarali eZanu PF ajoina Zanu PF. Asi iye Calaz adedzera kuti imimi vanhu veCCC muri kuda kutotitadzisa kufara. Kana muchititadzisa kufara musati makutonga ko, kana makutonga ke. So I don't know guys, please comment down below mutiudze kuti munoti kudi, because hey, mahwambi murambi. Thank you so much guys, it means a lot. This is Seh Calaz TV. Musakanganwe kusubscribe, but don't jump my aids edu guys, it means a lot. Ndo nyaya iripo guys, thank you so much.